baby ndadzoka zvekare ndina mundarama uvhura nditi vari kutiwa wawana basa ndarama watutaura nezvava ndi mundarama uvhedzi vari kuti vaona graft saka regai tinzwa kuti chii chikumboyazoitika about graft racho ende zveizvi kutora nzvimbo. Let's go. Ndarama inonzongofana ngebasa randaiona kunongwarari saka ndongotaura noisarwa mutarika nongouyo muno muharare kwaita mabasa awanda anongouyo shando tiri tese takadii. Ndarama uvhini basa ramawana nderei? Ibasa rekuite timaadministrator ndakaona ibasa rekuita admin mumauye akawanda kamazhinji ndiraadministrator kumazhinji akawanda mai mazhinji ari kutaurwa nezvawaya magroup akawanda mazhinji. Alright, maadministrator mumagroup mazhinji. Magroup api chaiwo because kune magroup akawanda kune magroup ari kupanzapo kune magroups mamwe nemamwe chaiwo atinotaura nezvawo pawhatsapp chiichi magroup eya magroup anotaura ngezvawo magroup anowanikwe pawhatsapp. Kala yandakapfeka mvara nhasi ikala yakaite green ndikuona green ndikuona green ndakaona basa kuwhatsapp ndiradmini magroup mazhinji akasiyana siyana saka tinoite zvakasiyana tinoite kubasa tinoposte mapictures kana zvaizvo ukaforwarderwe picture inoita nezvemasvingo reri kunetsa mazuva unongoposta pawhatsapp. Saka toitawo futi basa rekuchinja maprofile picture unongochinja paunodira ukachinja status ende status yacho kwa inokwanisa kubuda iri vhiti inokwanisa kubudisa vhiti saka tinongochinja zvakasiyana saka dangoti kune vari kumutarika imbouyayi umuyo kuno kwate mabasa mazhinji. Vamboonawo zvamuri kuita mumagrupu? Vamboonawo kuti senge ini nhangu ndongofara nekuti ndinokwanise kuite admin emagrupu anokwanise kuite mangani anokwanise kuite 23 saka foni yangu zvoti ungovhure foni kudai soka magrupu ogo kandiri admin ipapo. Uraisa mukatibatsirwa here kuti basa iri makariwana sei uye rakauya zvanga zvaita sei? Chinoitika pakuedwe magrupu kana uri mugrupu riya munhu usandonyarara vamwe vazhinji vanoite quiet kana munhu wapinda saka ndingokurudzire muntu ingotaurawo mugrupu ramunenge uri ungotaura uchite macontributions ende unozokwanisawo kuitwawo admin. Uraisa kutaura kwamaita namacontributions amaipa ndokwaita kuti muwane basa ndonzwa ungofara ngeizvozvo. Alright, aiwa.